kushirana kwandakaita naMadziBaba vakauya pamba pedu vachizoshandira. Inyaenda senderwa kuinbox kwangu nemukadzi ari kutaura pamusoro pekushirana kwakaita naMadziBaba ndai receiver nasi kuinbox kwangu. Mukadzi uyu ati ane 41 years. Zvakaitika maZibaba vamunhu aizikanwa nekuya mumaraini medu achibatsira. Saka auya mumaraini medu achibatsira kudaro aingofambira mumusha. Pane pamusha painyanya kuenda achinomira ipapo. Saka ndobva izoenda vanhu vakaonda vachinobatsirwa. Vanhu vakaonda vaitesifai nekuda kwekupora vamwe mabasa vachiwana zvakangosiyana siyana. Saka murume wangu inini munhu akanga asingadi kubatsirwa zvekuti aingobhiliva kuti tinongorarama nekuti ndikati aenda matanenganye pamunhu anga asingatomboendi even kuchurch munhu aingogara pamba asingarini zvake doro. Saka zvakaitika umwe musi tongoti in fact kugara kwedu murume wangu inini munhu aingosvira ini ndakanga ndisingazivi chinozi kutunda nekuti nguva yake zhinji aingoti svire svire ototunda kusvikira taita vana vedu 3 handina kana zora ndakambotunda ndofunga izuva rimwe ndisati ndatoone mwana ndichatotangawo kusvirwa zuva rimwe randakatombogwina ndikatofunga kuti maybe ndokutunda kwacho kuzobva ipapo handina kubvira ndatundiswa nemurume wangu nekuti inini murume wangu anoita wejongwe aigona anogona kuita kana kuti minute nezvimwe ndobva atotunda inini ipapo ndopandinenge ndakutanga kunzwa kuti ndakupika panapa ndinochanza kufila kuti ndakupika ndo maybe ndokuda kuzosvika kuti ndichondi but anobva atopedza paanopedza paya kuti ndizomubata zvekuti ndimudze kuti shamwari ndisati ndapedza ndichiri kuda nekuti ndopendine ndakutonyatsa kutinzwa kuti ya mboro yako endeka ndakutanga kuifila so ndobva atotunda otorara hazombodi kana rimwe round pamwe pacho unomukumbira kuudza kuti miregani mbopika otorara ukadozotombata inoita nyaya. Saka zvinhu zvakangondishungurudza kusvika ndaita vana wangu 3. Saka maZibaba vauya kudaro vachibatsirira pamba apa ndakabva ndazoendawo inini paMadziBaba paya ndichinobatsirwa navamweni wangu. Vamweni wangu vanga vauya kumba kwangu ndobva vamweni wangu vairwara negumbo zveshuwa ndakaenda navo kuna maZibaba vaya vakabatiwa vachigai chavo tikaita madezi tichienda ikoko ndobva varapwa zvikatopora. Ndopakabva pati murume wangu arega ndimboendawo ikoko nekuti ipapo aiita zviya zvekungodhilawo anga asina basa rekuti ndingati iri. Saka munhu aingoti akaona pisi wekapa akadai achingoita. Saka akabva atoti ah maybe zvinotoshanda sinzi anga ari munhu anga ine license but anga atone nguva asina kana basa akambozamawo kudi kutsvaga basa but anga asingarioni pamwe pacho aingopromiswa kuti pane mota iri kuda kubudapo ikabuda houya. Saka musi wacho ndakatoshamisika yanga yatoita surprise kwandiri achinditi amai mwana kana zvachigona ndanzwa kuti maZibaba vauya futi ndanichikumbira kuti ugeze udini undiperekedzewo ndimbonobatsirwawo nekuda kwebasa rangu. Ndikati aura tibongana zvakanaka zveshuwa ndakagadzira nemufaro nekuti zvinhu zvaitondishupawo kuti murume wangu even muteuro chavo kwaine mvura yekuti ugeze kana watoda kuti ageze waigona kutotaimira wodira mvura yakasingatooni pamba chaigona kutonyumwa kuti mvura yandisi kuida kuti unotora imwe ugeza. Saka zvinhu zvakatondifadza musi wacho ndakatogadzira ndobva taenda taenda takasvika kubatori nekiu patori nevanhu vaitosvika ma7 vanga vari mberi kwedu vanga vauya kubatsirwa akatomboda kuramwa tofunga patobatsirwa vanhu 3 munoziva kuti vamwe vakapinda vanogona kutorwa kana ava vari saka nguva yanga itoreba takagara kutota ndine madhiri angu andaa ndichida kuita chichichi ndosaa ndisingazodi zvangu kuya kuno ndakutodzoka nechemwoyo ndikati mhepo dziya dzasimuka akazongoita mwoyo murefu ndobva achengerera tikagara anguva yedu yakasvika tikapinda tapinda kudaro kumashure kwedu kwavo vasara vanhu 2 vanga varipo nekuti aivhara na6 o'clock anga asingachazobatsiri. Saka akabva tapinda ndobva takabatsirwa zveshuwa murume wangu akaprofitwawo zvakawanda akaudzwa kunzi baba ini ndoda kuti ndikudii ndikugezei nemukaka mwiri wenyu asi ndisaenda kugezai nekuti kukugezai kwandiri kuita kukuchenurai kuti zvinhu zvenyu zvifambe asi pamba penyu ndaona pane kuda kuti ndimbonosvikapo pane mishonga yandaona ikatsekeretserwa nehama saka ndoda kuti ndisvike panzvimbo ndibvise mishonga yekuti zvinhu zvenyu zvifambe. Murume wangu haana kuramba akati zvakanaka zvariini uye mungadawo pakadii maZibaba akati inini handibhadharisi munozongobhadhara nekutenda kwenyu kana maona kuti zvinhu zvenyu zvafamba apa tinoda kuti basa ridi rifambe kana zvichibvira tienda tese nhasi saka kana makasununguka munondimirira panze ndipedzisa vanhu vasara pachionawo rwakawanda iri tikati apa pasara tusvikanza its okay butsi nyange wakawandisa inini nguva dzangu dzekutotondibrekedzadi dzaakukwana saka chigara ipanze ndipedze nevanhu vapatiti tiende. Alright, takabuda zveshuwa nemurume wangu tikagara pansi akatotanga kukomendawo nekuda kwezvaanga atoprofitawo zvakanga zvatoenderana wake nezvaaisangana nazvo mukurarama kwake takagara pasina nguva maZibaba wakabuda vabuda wakati
ngatiende takapinda murodi zveshu akatrana nemukomono wepamba paishikira vachibatsira vanhu apa ndofunga ndo anonzi musondozi wavo takapinda murodi takutoenda ndopa wakati ah ndiri kuda nemvura yeparwizi saka tuda kuti tidarike neparwizi apo titore mvura ndinoda kunoshanda naye ndinoda kuchendera chi ushawenyu oreti takaenda paya tikasvaka zvikubutika chera mvura ya tobva tatokwidza kumba kwedu tasvika madzibaba takada kuti vote vapinze mumba wakati handisi kupinda mumba ndobva kutobuda panze ndobva kutotibatsira vabatsira wakati ini ndakudi ndakuenda ndichazodzokera ndichiona kuti zvakadi zvakamira sei yakati ndinge ndakungodzoka panapa mudapo wakuti ndidzoke zore kungoti ndisvike ndidi ndingomwa mvura yangu pachiwanze ndobva ndaenda tikati oreti madzibaba zvakanaka madzibaba akadzokera kumba kwavo kuya kwaibatsira tikasara nababa mwana baba mwana wakatokomenda uzviseni zvakanga zvaitika pamba wakati shuwa ndanga ndakarasikira unongo usingatozivi kuti zvimwe zvinhu zvine zvichida kudi kubatsirwa pamba pacho dzinenge dziri mhepo dzaitondivharira ayoni takarara zveshuwa mangwana tikamuka tamuka kudaro kwakumasikati baba mwana ndopa wakafoniwa neshamwari yavo vachinzi vauye nekuti vaita futi madhira ekuti vaitsvaga parutengeswa mombe vachienda nadzo kumabucha vaitumwa kana nabuchamani uya kwanza nononitora mombe kwakati vachizopiwawo mari nekusiya urai mombe saka wakatofoniwa neshamwari yekuti ah kune mumbe yabuda kwakati saka hamba itinodi tinoitora paitwa ne distance zvekutoti inyaya kungoti kumusha mota dzinenge dziri kure kunenge kusina ma distance munongoziva kuti ma distance anofambwa kumusha mamwe anenge akakura but vanotozvitora simbo nekuti ndo zvinenge zviripo asi panga pakachifambwa zvekutoti panoda kana kuti 4 hours kuti kusvike kwaita wakuti kune mumbe murume wangu zvishuwa akatobuda akabuda zvekuma pasi 6 ndobva totama imwana ndakuti regai ndiende kubasa rangu katakaura zvakanaka ndakasara pamba dzakuma pasi 10 ndakanzwa gogoi nguva icho ndakanga ndatopedza zvangu basa ndarara pamvuri svikai ndopa ndakaona ndimadzibaba vaya madzibaba yavo vasvika vakatondi morisa paya vakatogara pasi vakauya vega makati madzimai ndikatati mamuka sei madzimai ndikatati amuka mamuka sei madzibaba zvikanzi atamuka baba varipo here ndikati baba vabuda zvikanzi vaendepi ndikati vaenda kubasa kwavo vane basa rawo ravanhu vandati vatsanangura zvikanzi oraiti tinotenda mwari zvadi ndokutovhurika kwazvo ndikati chokwadi ndobva kutanda ndati ndiwe ndiite chimuteuro uyawe ndikati oraiti madzibaba zvakadi zvakanaka ndobva kutonditei asi ndine zvandoda kuti ndikupe profite kana makasununguka mondipo pekuti titaure tiri kuitira chi kuitira sinzi ndagara ndichibatsirira pakawanda ndikati oraiti madzibaba zvina kudi hazvina kushata madzibaba wakabva vapinda ndakabva ndavapinda navo mukitchen ndapinda navo mukitchen ndakabva ndagara pasi ivo vagara pabhenji ndobvawo nditi ndiisirewo mvura mukapu vanditotora kapu paimwe ndaisa mvura vandachoita pasi vandatogara pasi ndanditorendega pamba apa vamwana wangu musikana mudiki ndandasara nai pamba anga atoenda namai namwene wangu pawakauya vachirapwa gumbo ravo saka ndanditorendega murume wangu ndiye umwe andaigara naye sinzi anga abuda ndobvawo vatotanga kutondiprofita zveshuwa vachitondiudza nekuda kwezvebonde iroro vachindiudza kuti madzimai imimi ndiri kuona mune mhepo iri pamuri mimi asi mhepo iri kunhengo kwenyu kwakawanzika saka zvinhu zvakatondinetsa kuti mhepo yacho ikauye madzibaba zvikanzi ndiri kuona even murume wenyu munhu iyayo kutoti anotolidwa nemhepo iyoyo kuti akasike kurasa mbeu zvekuti imimi muri munhu achazoti nechepamberi apo muchange makuzotosvipamwe nokuda kwemurume wenyu muchazopesera kana masiya imba yenyu muchitoti murume uyu hako ndichibonde asi mune mhepo iri pamuri yandinoda kuti ndikubatsirei ndikati achokwadi madzibaba zvikanzi ndiri kuona kunyange pabonde chaipo murume wenyu anongoti kwiredza otodzika ndikati aichokwadi zvikanzi saka ndoda kuti ndikubatsirei madzimai ndikati ndibatsirei madzimai zvikanzi mune reza ndikati ehe zvikanzi torai reza ndakatora reza zvikanzi yamadzimai zvandinodoita panapa ndoda kukuchekai nyora mune nyora iri padhuze nepadinchi renyu then moita imwe iri mubeche chaimo chaimo mune chepakona mozoita imwe iri kudhuze nekwamunoshandisa kuenda kuchimbuzuko ndokune imwe yacho saka ndoda kuti mudi ndikubatsirei ndikati ndakatombotya ndikati madzibaba zvikanzi kana musingadi zvenyu munoregera asi ndiri kuona mhepo yeimba yenyu pasidi pasina inini nemakona ndanawo wedu ndikati oraiti madzibaba hazvina kushata zvikanzi saka handichazivi kuti tobatsirirana mune mukicheni here kana kuti ndoda nesoti ndikati togonoenda kubathroom kutoireti kuseri kusvikanzi oraiti motora nechijira chekuti muzambia chekuti murare ndikati oraiti madzibaba ndakatora zveshuwa zambia rangu nechini rezaiya ndobva tabuda kwakuchienda ndasvika kutoereri kubathroom kuya ndakasvika ndikawaridza pasi vakati rara henyu madzimai vakatonditi ndiwe ndabvisa bhurukwa ndakatoenda ndisina bhurukwa ndikasvika ndikarara ndaitonyara hangu nekuda kwechoya chandaa ndisina kushevha ndakasvika ndichikurara kudai madzibaba ndakanzwawo kuti ndikati chii madzibaba zvikanzii madzimai zvemuine ngwe ndobechi ndikati madzibaba ndizvo here imimi tai zvekuti zvekundibatsira zvikanzi ndinosoita
kuita zvangu basa iri pati imimi ndaona kuti pavakadzi vese vandambobatsira matura mukombe pabeche ende rine matinja akaita kuzvimba kudai ii murume nyari kunakewa madzimai pamwe pacho regai azokasika kurasa mbeu mune beche madzibaba vakabva vatobata beche rangu riya vasati vachekanda kaita kuvhunduka zviya zvekutokwira mafeelings ekutoda murume nekuti ndiri munhu uya kuti ndanga ndisikoguta kusvirwa kaka madzibaba vakabva vangoti madzimai kana zvichikwanisika ndimbo kusvirai nekuti kuti ndizokusvirai nekuti pamwe manakirwa neni kuti ndizokusvirai manda kuchekai chekai kuzasi kwenyu kuzvinogona kuzoshupa ndikati hazvina kushata madzibaba kana muchingokwanisa asi zvinyizvo letso kupapana notimata nekuti patiri panapa pakadii pakashata zvikanza kana ndimbononoke weduwe madzibaba vakabudisa mburo yekuti ndikandaka shamisika vakatondisvira nyoro nekuti vakabva vangobudisa mburo yekuti chitoti ndaitota zvekutya nekuti ndaitya kuti ndangobatwa imba yangu yaparara ndobva vatondipfekera mburo iyi anhuwe ndakasvirwa zvekuti ndakagutsikana ini ndakanga ndangojaira yangu yekuti fofa fofa ndototetwa ndakatunda ndofunga kaviri nekuti ndiri munhu angatori nezemo rakakurisa semunhu yaaingosiyirwa mutsira vedu we nangwisa mwiri wese unotisharira kuzwa nematama achibatwa mumusha munobatwa kuti nji kana waakutunda zvauri munhukadzi ndakachemerera vedu we madzimba wakanyatsa kusvira vachirova kona tukona vapedza kusvira kudaro vakati madzimai ondoirapa payatodi ndatoiparadza handichakuchekiba ndakuda kunotora tudota tudoko ndingokukweshai mumasaidhi munoti ndatonzi mhepo yatodi yatosuduruka ndikati zvakanaka vakan tura zvishuwa tudota twakatora madzibaba ndobva vatoya nato ndobva vasangasa neso tindobva vakutangawo nekwizira mumasaidhi ematinji angu akati nyora idzi ndazotodzidzima nedota irori hapana zvichaitika ndachenura ndikati zvakanaka madzibaba bva mwaya mvura akati amuzoudza baba kuti ndadini ndaita zvimuteuro uyu ndikati oraiti madzibaba zvikanzei kana achizokwanisa vazoya vandione imiwe kubva ipapo madzibaba achizoenda kanga ndakangozosara ndakuvafunga asi mukana wekuti ndizovaudzazve kana kuti ndione pekusvirwa nawo ndakapashaya asi kutaura chokwadi madzibaba akanditundisa nenhamo yewekushayawo murume anonditundisa kumba yekungoti unosvirwa usingasviki.